It is a shocking headline rikutenderera nyika yeZimbabwe anobudzwa neThe Zimbabwe Independent vachitaura mashoko ekuti vakomana vanozikamwa nenyika yose vasingafarirwi kana kuti vanotomboonekwa nemacitizens vanozikamwa kuti vanobva kunyika yeChina vanoonekwa kunze ndo vari kukonzeresa kuti aiwa munyika muve nemablackouts, ndo vari kukonzeresa kutoti aiwa even mapower stations emunyika yeZimbabwe avharwe. Sana pane mashoko anobuda nyorwa panapa notobva subscribe like on the bell like kuti mudakaenda kuzwa vanoposta this shocking headline rinonyorwa richinzi Chinese debt threatens to switch off Hwange. Panapa vanobuda nyorwa chiti these Chinese are becoming too big for their shoes. They have been looting our national resources for 44 years, abusing the fact that they sponsored the War of Liberation struggle. A student of Zimbabwe War Veterans Association COSWA will not sit back and watch this nonsense. Ndo mashoko anobuda nyora panapa vachiti aiwa hatisi happy nevakomana these Chinese vari kuya vachikonzeresa kuti aiwa mablackouts ari kuitika, vanhu vachiona kuti aiwa they are suffering nemaload shedding zviri kukonzereswa aiwa nevanhu vari kuya vachiluta mastate resources vachienda nawo kunyika kwavo. Tichimira pane the hand where the African pride anonyora achiti friend to all and enemy to none yajamuka. Vari kuya vachimimikawo the regime vachiti aiwa chionai zvamakuitwa nevakomana vamunotemba navo. Imbotudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi chatoona kuti each and everyone aiwa munyika yeZimbabwe is not happy aiwa nesituation yemablackouts kana kuenda kuri kuita magetsi munyika yeZimbabwe, kwatiri kuona kuti aiwa kuri kuhinda progress nyangwe nemabusinesses evanhu nyangwe nezvinhu zvanenge vachichengeta mudzimba dzavo zvichienda bad. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, pinda comment section medu, subscribe or like, so turn on the bell icon.